Madoko ana Mhanduwe tinokutambira kunhau dzomanhoko dzozuwa rwechipiri mwedzi uno wa Gunyana. Hopwero ching'ono naJacobo Ngarivume wabuditsiwa mujere nyasi kwapera mazuva 45 wakapfikirwa. Kwaye wagobhadhara mari yobhero inosvika zviuru 10 zvemadhora kuna Hopwero nozviuru 50 omadhora kuna Jacobo Ngarivume. Izvi kwaye wagoita uye wagomangara kumapurisa katatu pasvondo pambodzipo nokureka kuseenzesa dandemutande rokutandarira rakaita Facebook no Twitter. Anoditsunga anowira kodzero dzevanhu munyika ari kufunga zvokuuya munyika koisa muzinda wokuti agoita zvokuendesa makambani anounga matombo kwamutoko kwedu kumatare. Ari kuringira kuti akaita izvi anoita akabatana nosangano romagweta anowira kodzero dzonharaunda oZimbabwe Environmental Lawyers Association. Wari kuda kuti iwo wanhu wari mumhera mumatombo ari kuungiwawo wagowana chouwiri chinobvawo mumatombo yawoyo. Izvi zviri kuitika nokuti hurumende iribe kana chisvinui cheiri kuita panhau yokuchengetedza wanhu wavo. Magweta munyika kuHarare nyasi waita zvokuratidzira padare guru ronyika. Waita kuratidzira uku wachiti iwo wari kuda kuti nyika yedu iremekedze kodzero dzevanhu pambodzipo nokuremekedza bumbiro romutemo. Wati iwo zviri kuitika munyika zviri kufadza uye zviri kuda kutoti wamirire wanhu wavo waribe kana kuvhundutsiwa. Mureketeri waMnangagwa George Charamba nyasi areketa mapwapwa. Aita iwo mapwapwa okuti South Africa iri kudei kupindira munyaya dzezviri kuitika muZimbabwe. Ari kukanganwa kuti wanhu wari kuSouth Africa kuZimbabwe wazhinji wavo wakatoita kutiza kunyangarako kuzvimamiriro zvinhu munyika muno. Uku kufinhaku kwakanyanyitsa. Wanga wakapfikirwa Hopo naJacobo nyasi wareketa kuti chipatara chopachigurubhi chiribe kana mishonga. Wati iwo mishonga kunyange yekupodza marwadzo kana ezvimwe kuribe kana mubodzi. Wati warwere wodziwa mupengo warimo muchipataramo wari kundonwisiwa mvura inodziya uye kurapiwa zvisvinu nomwe mushonga. Sangano rekuAmerica rinoringa zvokubudirira kwedzimwe nyika rapopomedza mari inosvika mamiliyoni 10 okuAmerica kuti riite zvokubatsiridza wagere mumaguta kuti wareke kugopfa nenzara. Izvi zvaitika nokuda kwodziwa mupengo pambodzipo nenzara iri kuringirwa kuti ingangopinda munyika nokuda kwokusakohweka zvisvinu kwezvokudya. Pari kuinangisika zvokuti pano hochekoche iripo pakupfa kwenzou dzatakakureketerai mazuva mairi apfuura dzinosvika 12 pambodzipo nomakambani anounga marasha kuHwange. Izvi zviri kuringisika sokuti wemakambani ya ndo wari kuda kuedza kukwarasha nzoudzi kuti warambe wachiita zvavari kuita. Heno kuti zvichagopererepi? Watendai biti nyasi wareketa masoko okuti hurumende iri kuda kusikinya tukono pakudzosa ivhu kuwapambepfumi warakatorehwa. Wati iwo pabumbiro romutemo kana hurumende ichida kuita izvi inofanira kutotanga yaita kuti vanhu vagovhota kuti vanobvuma chero kana kuramba zviri kuitikazvo. Totatamuka kuenda pasi rese. Nyika yoSudan yanyorerana pasi nowapanduki vari munyikamo kuti wapedze kahondo kawanako. Kahondo kawanako karamba kachindoita urahwatondondo kari kuramba kupera. Tinoimba kuti apa kachagokukuwa. Waimbi womuSouth Africa kuDurban nyasi waita zvokuratidzira pakati nopakati pomugwagwa. Waratidzira kuti hurumende ichivhura nzvimbo dzokufara nokutandarira nokuti ndiko wanowanira mari dzawo. Wagoti iwo wanhu wazhinji wanorarama nawo wese wari kutoziya nonzara kureketa kuno. Heno kuti hurumende ichazvinzwisisa chere zvavari kureketazvo. Nyika yeAmerica yatoisa wanhu vodare ropasi rese
rudzi mhosva reInternational Criminal Court wachuchisiwepo pasi pezvirango zvoupfumi. Wati iwo wachuchisiwa wari kuda kuedza kutonga wanhu wekuamerica iwo wekuamerica wasingakwane mudare reICC. Izvi zvinotoita kuhwadza kufunga nokumiramira kwavanoita wekuamericawo kuti wanhu dzimwe nyika wasungiwe nodare zvinotoshamisa. Takadaro mabi angu togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Nhau.